kudzingiswa. Abhurama akati ava namakore 20 okuberekwa, Jehovha akazviratidza kwaari akati, ndini Mwari wamasimba ose. Famba pamberi pangu uye uve wakarurama. Ndichasimbisa sungano yangu pakati pangu newe uye ndichakukurisa kwazvo. Abhurama akawira pasi nechiso chake uye Mwari akati kwaari, kana ndirini, iyi ndiyo sungano yangu newe. Tava baba vendudzi zhinji. Hauchazonzi Abhurama, zita rako richanzi Abhurahama, nokuti ndakuita baba vendudzi zhinji. Ndichakuita kuti uve navana vazhinji. Ndichaita ndudzi kubva mauri, uye madzimambo achabva pauri. Ndichasimbisa sungano yangu sesungano isingaperi pakati pangu newe uye nezvizvarwa zvako zvinotevera kumarudzi achauya, kuti ndive Mwari wako naMwari wezvizvarwa zvako zvinotevera. Nyika yose yeKenani, mauri mutorwa zvino, ndichaipa kwauri nokusingaperi, kuti ive yako nezvizvarwa zvako zvinokutevera, uye ini ndichava Mwari wako, ndichava Mwari wavo. Ipapo Mwari akati kuna Abhurahama, kana uriwe unofanira kuchengeta sungano yangu, iwe nezvizvarwa zvako zvinokutevera kumarudzi achauya. Iyi ndiyo sungano yangu newe nezvizvarwa zvako zvinokutevera, sungano yaunofanira kuchengeta. Munhurume wose ari pakati penyu anofanira kudzingiswa. Munofanira kudzingiswa, uye ichi chichava chiratidzo chesungano pakati pangu newe. Kubva kuzvizvarwa zvinotevera, mwanakomana mumwe nomumwe ari pakati penyu avana mazuva masere okuberekwa anofanira kudzingiswa, kusanganisa navaya vakaberekerwa mumba mako kana vakatengwa nemari kumutorwa, vaya vasiri vana vako. Angava akaberekerwa mumba mako kana akatengwa nemari yako, vanofanira kudzingiswa. Sungano yangu panyama yenyu inofanira kuva sungano isingaperi. Munhurume upi zvake asina kudzingiswa panyama achabviswa pavanhu vokwake, aputsa sungano yangu. Mwari akatiwo kuna Abhurama, kana ari Sarai mukadzi wako, hauchazomutizve Sarai. Zita rake richanzi Sara. Ndichamuropafadza, uye zvirokwazvo ndichakupa mwanakomana naye. Ndichamuropafadza kuitira kuti agozova mai vendudzi, madzimambo amarudzi achabva kwaari. Abhurahama akawira pasi nechiso chake, akaseka, uye akati mumwoyo make, ko mwanakomana akaberekwa nomunhu ava namakore 100 okuberekwa here? Ko Sara akabereka mwana iye ava namakore 20 here? Abhurahama akati kuna Mwari, Ishmaeri agara hake pamaropafadzo enyu. Ipapo Mwari akati, hongu, asi mukadzi wako Sara achakuberekera mwanakomana, uye uchamutumidza kuti Isaka. Ndichasimbisa sungano yangu sesungano isingaperi yezvizvarwa zvake zvinomutevera, uye kana ari Ishmaeri, ndakanzwa, ndichamuropafadza. Zvirokwazvo ndichamuita kuti ava nevana vazhinji, uye ndichaita kuti vawande kwazvo. Achava baba vavatongi 12, uye ndichamuita rudzi rukuru. Asi ndichasimbisa sungano yangu naIsaka, uyo achaberekerwa iwe naSara nenguva ino gore rinouya. Akati apedza kutaura naAbhurahama, Mwari akakwira kumusoro achibva paari.
Pazuva racho iroro Abrahama akatora mwanakomana wake Ishumairi navose vakaberekerwa mumba make kana vakanga vatengwa nemari, vanhurume vose vaiva mumba make akavadzingisa sezvaakanga audzwa naMwari. Abrahama akanga ava namakore 70 okuberekwa paakadzingiswa, uye Ishumairi mwanakomana wake akanga ava namakore 13 okuberekwa. Abrahama naIshumairi mwanakomana wake vakadzingiswa vose zuva rimwe chetero, uye munhurume wose aiva mumba maAbrahama, kusanganisa vaya vakaberekerwa mumba make kana vakange vatengwa kubva kuvatorwa, vakadzingiswa pamwe chete naye.